DJ Holy Vogue. Yo! You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa's stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapu, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy content, iri clean content, yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka paramba muzvara nhasi. So if it's your first time here, join the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Right, zvamanje Cape Town iri kupisa zvekutodaro nemalights ataita akabatidza futi mustudio panenge pachifiwa, but basa harisikumira kufamba, basa ngaritsve, basa richaramba richienda kumberi. Nyaya ndiri kufamba nayo zvamanje hanzi Chatunga, Oruka, Zano, Rekuti, Abude, Mujeri. Izano ripi iroro? Chii chiri kumbonyatsoitika panyaya yaChatunga? Ndida kukupai zvizere mohama zvinzwisisa kuti zvakamira sei uyezve zviri kufamba sei. Handitika pandisandapinda munyaya yangu zvizere ndikuti kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate. Namba dzangu ndo dziri paskrini idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pasame namba idzodzo. Handitika kana uine any contributions, any donations, any ideas dzauri kuda kuti dziitike panapa pa Point 5 Creative Studios, ndibate futi pasame namba ipapapa. Handitika PayPal link redu ririmo mudescription. Unongoenda ipapo waita zvaunenge waita sei, zvaunenge wakwanisa. Handitika kunyanya timu redu riri padiaspora apo. Handitika right, nyaya yangu iri kumbonyatsofamba sei, chichiri kumboitika. Yes, Chatunga achiri Mujeri, nyaya yake yakambonzi rida kumboongororwa. Saka bail application rakambomiswa kunzi ngatimbomirai timboita ma-investigations mushure mekunge mapfuurwa mukomana webasa, ende pfuti yakapfuura mukomana webasa haisi kuwanika. Nanhasi pfuti iyoyo haisati yawanika. Saka aronga kuita sei? Chii chavakuitika? What's the way forward? Because vanogona kuorera Mujeri vakomana ava varimo vachingonzi tichazo. Saka ndoda kuti ndikuverengerei post iri panapa iri kutaura kuti chii. Beleman Chatunga Mugabe and his cousin Tobias Matonodze facing charges of attempted murder and immigration offense have withdrawn their bail application at Alexandra Magistrate Court. Matsamba avanga vakaendesa, application yavanga vakaendesa kuti vaite sei vatongwe vachibva kumba vaenda vakanota aiwa chimboibvisai iyoyo, hatisisina basa nayo, hatichaida, haichashande. Ndo move ravafunga kuita iri. Vari kuzviitirei? They are doing this to create room for a plea deal. Their legal team is now pursuing a plea negotiation under Section 105A of the Criminal Procedure Act, a process that allows the defendant to plead guilty in exchange of a negotiated sentence. Saka ivo vanenge vakunoti taane mhosva kana kuti tine mhosva, tiri kubvuma mhosva, takazviita zveshuwa. Pfuti yobva yabudiswa. Pfuti yabudiswa papanzi takuchikupai mutongo wakaita sei, wakareruka. Kana kunzi bvumai mhosva pa 10 years takuchikupaiwo kana 3 years.
pa 20 years takuchipewa kana 10 years zvinongosiyana siyana nekuti mhosva dzenyu dzinenge dzakaita sei, dzinenge dzakamira sei. Handitika ndo zano riri kurongwa, ndo emove iri kuitwa nani naBellarmine Chatunga Mugabe kuti abude abude Mujeri. Amen. Munoti chinazvo isa comment comment section, utaura mafungiro ako, utaura maonero ako. As for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, to bye for now. Let's meet in the next video.